Zvinoita Tukudedza Jabulani Sibongile Sofia. Ndindi kukupfutisa ivana pandisi. Dzikamo. Jabulani. Toti zvinenge eh baba yes. Chakumbira kuti Oh, ndipe one. ndimboambodibashana. Yeah, okay, it's fine. Padhuze. Fure baba. Ah, pachada vakashinga moyo, pachada vakashinga moyo yavo. Ndofunga muri kuona riri kufema kunoku. Vachipakidza kuti kunoku handiti. Riri kufema kunoku. Kureva kuti riri kutaura kuti ndapfuma. Kuita zvamuri kuda. Ndokumisa kwareta utsi. Remuziri. Igarikika. Garikika. Savunduka. Hazvina zvezvinokuita. Garikika iwe. Chikakuchifambidzana zvakanaka handizvo. Hatisi kuda izvi zvakapusa zvaunonge uchindiitira izvi. Vari kubuda here? Zvakudidze. Imumira maniwe. Vabati vabudise inga ndiri kuti ngoni. Wabata. Aha. Wabata iko. Sekuru. Vabati. Vabati kana musatye mani. Tsanya mani ipapo. Ndozvipuza iwe. Abate tu. Ndazvikudzidzisai basa munoita zvinhu zvekupuza. Chii chinotyisa ipapo? Saputse. Bata rakadaro. Jabulani, inzwa nyaya iripo shamwari. Uyaita mupwere uyu. Toita sei nhasi? Tikuda mari kani wewe panapa. Eh? Toita sei? Tidii? Ayo waita vana vadiki kani. Chii? Wafamba zvakanaka. padhuze severai Jabulani eh, ndofunga tasvikirwa panapa nditi ndaita kuti maita muiri saka rokuona zvifamba zvakadaro ndinokumbirawo kuti utaure navo matorero aunonoita mari handiti ubva wanyangadika ipapo izvozvi handiti ndizvo here ndizvo here ndizvo here simukiriro right bvunzai kana mune mibvunzo Jabulani, ichokwadi here chikutaurwa nasekuru kuti unotumwa kunotora mari? Tizviri. Hmm? Yeah? Mundibvunze zvamuda. Eh, sekuru ndo Jabulani wamunotuma kawa. Eh, ndo Jabulani avakawanda. Oh. Ipapa panyaya iri papa ndeyekuti ndofunga mamboona pekutanga dumwa iri ranga richifema handiti. Eh. Kune mumwe munhu anga achitoshungurudza vanhu kuroya kuita zvinhu zvakafumuka watakanga tichirwisana naye ari kubulawayo nhasi makuseni kuma3 sekunzi kuedza saka tatati chigarira panapa okay vamboonawo zvatinoita eh. Saka ramukuona zvuma zviri panapa izvi zvuma izvo zvinonyangadika zvichichinja kuita nyoka iyi nokutsvagira mari oh. Nyange uri kunze kwenyika uri papi une munhu akuroya kana akunetsa Ndikangotaura muromo wani kuti endai Vanoenda ende ipapo ndinenge ndisingasiki okay nekuti izvi asi zvekutamba nazvo Handiseke munguva iyoyo kana tichinge chiita basa iri tinenge takuita kudzorera anobatira munhu zvakaipa Ari kuda mari ane zvinhu zvakapiwa zvekumunetsa mumusha Tinokwanisa kurwisa zvinhu izvozvo zvichibva paari tichishandisa mutoo iwu zvino harizongoshandiriri rega eh. Eh, tine chimwe chuma chinokwanisa kutiitira cheblack inenge yaye black tine chimwe chinogona kutiitira mavara akasiyana zvinenge zvazvimwe Asi chinorema panapa ndo chamuri kuona izvi. Handiti ndandinoda kutaura nacho zvino mupwere wandinawo nemuwo futi. Ah, pakaoma zvinhu zvamusati maita sei majaira nditi. Ya tino tino tinozodzoka. Mamirira zvikaita nditi. Eh. Tichawana nguva yekutaura nawo. Saka ini ndinovimbisa kuvazukuru vese. Hanzi Matare ngave machena kwamuri ikoko kumhiri yemakungwa kana pamuri muchinge muchibatsirana nasekuru zvinhu izvi handiwanzi kungozviita ita chiite ite ndosakana ndichivapa mushonga ndichivakumbirisa pagona vachiita zvandinge ndataura nechikonzero chokuti asi zvinhu zviri nyore kuti wauya ndikuitire zvinhu izvozvo eh. Apa taitira kuti vazukuru vanoziva nezvaJabulani nevasati vaziva nezvake vanongomunzwa kuti aripo vabva vaziva kuti aiwa tinobudisa chinhu chacho asi nhau iripo ndeyekuti mukomana ndinaye imiwo futi ndekekutsanga ati vhundukei asi harina zvarinoita okay. ndo mamiriro azvikaita saka kuno vari mhiri yemakungwa kana vari papi vanetseka vadii zvuma tinodisapisa eh. tichiita zvavanenge vachida tikawirirana pane zvatinenge tawirirana toitirana okay. ndonhau iripo pamunodzoka richange richitaura ndakarisa muro handodaira kuti munenge mashinga manje yeah. Ndichange ndakarisa muro tichiita zvatinenge tichiita ani muri kuona kuno kuri kufema uku muri kuona eh. uku kufema nditi eh. kuno kuya kumovha okay. Mukubata zvikuitike baba tarisa pane pakati kwandiona kuti kukufema uku kuno kuya kumovha uku chii chikuitike baba amen ndima zvinge zvakutumana zvakufamba zvikutumana iwe wanzi chii oh, saka titoita sei Okay. Vari kuti chiiko vapwera vada kutiedzeri chii eh, eh, eh. Handiti maona? Vanenge vachitaurirana vega ipapo. Iwe chiita simba ndiite simba. Zvino hapana simba ravanoita rikumbururuka nekuti hapana muvengi. Tinorakidza mabasa avo. Avo ehe. Asi dai panga pane muvengi i ingadei tatongosiya vachienda. Okay. Ehe. Ndomamira zvinoita saka tisingapedze nguva tichambova tidzorerei toenda apa nechikamu chekupedzisira. Vasati vaziva idzi ndo shamwari dzedu dzatinorarama nadzo havangoderuruka varipo pakutorwira kune vane matambudziko akasiyana siyana. Ipo pano ndinorarama sasekuru Shumba mhuri iripo hapangodeuke ropa. Tinoita zvinhu zvine nzira yekuti tirambe tichifarirana. Aita utsinye todzorera ndoimba kuti ndo mashoko andinosiyira vazukuru kunyanyanyanya vari mhiri yemakungwa vasatye kuti tiri kure. 5 minutes inenge rasvika ikoko pakubvira ikoko ndo mafambiro azvinoita saka ndodaira kuti egai tivadzorere mukasha mavo tione kuti zvinobuda sei. Taona zvakawanda zvamunokwanisa kubatsira vazukuru venyu hazvinei nekuti ari kupi uye ane dambudziko rakaita sei uye ari choice iri kwaari mukati meupenyu hwake. Sekuru Shumba vanowanikwa sei uye vanobatika sei? Ya, Sekuru Shumba vanoraramira mumusha weMufakosi. Vanogara panumber 1 Chihuta Close, ndo pavanokwanisa kuvabata, ndo pamusha wavanoitira basa. Kana dziri namba dzerunhare 0773 581 997 kana kuti 0774 01 9947 munokwanisa kubata sekuru muchitaura nawo pane matambudziko akasiyana siyana. Uye sekuru munhu akasununguka, munhu wokuti haatyise nechikonzero chokuti makona aya haasi mhandu yevazukuru vedu, anotofarira. Saka makasununguka kusangana nasekuru. Handiti. Aiwa, sekuru tinotenda. Vazukuru vazvionera live paSly Media. Vanofungidza kuti pamwe ndezvekumaAfrican movie zvimwe zvavanoona zviye. Asi apa ndisaka tati aiwa regai tiende kuchi sekuru vanonyatsonomutsa zvinhu zvavo, vazukuru vozviona. Choice yove yemunhu kuti aiwa ini ndazvida kana kuti handizvidi. Ehe. Aiwa ndo chaizvo ende isu tinotofarira kuti ushande nemunhu wekuti anenge achitaura zvaari kuda, ndo zvatinoita. Hatina nguva yekupa munhu michinji asingadi. Saka pa tichati taurei naJabulani munguva inoteera, kungoti mese masongoti vhundukei. Chokwadi. Hazvisi nyore kusangana nezvinhu zvakadaro, asi tinotenda. Regai tisangane muchikamu chinoteera. Sekuru.